Zimtouch, ndakasvikirwa nema-Black Ops, ma-Special Forces, FBI, SWAT. Iwe, baba kaipa mkuru, izwa inini? Inge vakazara rokeshani, ndakavhura mboza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani. Inge vakazara rokeshani, ndakavhura mboza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani. Posi nhamba yako iri kupindoda garanti, nhasi ndokutonyora mumbori vangani. Iwe newe ndati huya, torai matora aya kwete kundisunga, ndakarohwa ndikababaika kuita neweti. Hanzi nhasi watonyura hativhure dhoketi, pandisvikira varume vemaledha jaketi, vaida kundicheka musoro ndirikike bhaketi. Venge vakazara rokeshani, ndakavhura mbuza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani. Venge vakazara rokeshani, ndakavhura mbuza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani. Vaida kundiputisa semushini wemaputi, ma-Black Ops enge atokwira nemumuti, mandini ndamubata akabata feki puti, denga rizere rizere maparashuti, kraka chkwaka chikwagwa chichigokwa, apa ndini ndamubata oda kundibopa, semuchezimani venge pakuda kudhoma, ofisa ndiri mwana weng'anga ndine svidhoma. Venge vakazara rokeshani, ndakavhura mbuza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani. Venge vakazara rokeshani, ndakavhura mbuza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani. Posi nhamba yako iri kupindoda garanti, nhasi ndokutonyora mumbori vangani. Iwe newe ndati huya, torai matora aya kwete kundisunga, ndakarohwa ndikababaika kuita neweti. Hanzi nhasi watonyura hativhure dhoketi, pandisvikira varume vemaledha jaketi, vaida kundicheka musoro ndirikike bhaketi. Venge vakazara rokeshani, ndakavhura mbuza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani. Venge vakazara rokeshani, ndakavhura mbuza kurova akishani, kufunga kuti zvimwe ndevetragizekishani, ndakabata zikudanda remakusani.